Mvura iri kunetsa ka kuZimbabwe. Taurai kuti ambuya. Isei pasi. Ambuya vacho havasi kuda kutura. Handigoneka. Aiwa zviite vasiya vatakure vega mvura yavo. Muri kubaona ichiera kupi mvura iyi? KwaLopez. Chase tsvina yenayo manje. Vakunzwa kuti ndeyei. Mvura yeyi. Yakasviba. Shava ibva ipapo nyatsoiona kala yacho. Ah, iwe mani iwe. Ah. Kuenda wakuisa bhinzi. Kiri mune malizi. Adina. Ibo. Eh? Chibiyo. Hachisingobatike. Kubaruka kachana. Akawanda. Hakuna mvura shamai. Mvura plus mapoto. Nemakaradi. Muri bho here masista? Nagodha ari panjingo. Ndeipi shamwari? Mapotos ari sei? Hakusisina akadingi mvura. Utonwa doro kuti mvura nyota. Utonwa mashekshek. Unotomboro ha tinganwa mashekshek here. Monwa kana pint pint ne? Eh, kawani. Kuti nyota yachona. General wanga achikombera ananzi danwa mvura iri kuita kubhena isiri kupedza nyota. And unoiwana kupi rutonhora yachona? Mawani. Pamwe yakasviba chete. Ha natinwe pint pint pint. Kana 10 ngosine mari nhasi.